Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi rimwe zuva ndofunga munotondera tiri muno mumhuri yekwamadziva tina sekuru Gusvi vachidana mazita evanhu vachiti iwo wakaita zvakati iwo wakaita zvakati asi ndoda kukuzivisai kuti vabva kuno sekuru Gusvi vakatambira nhare kuti iwo ukadzoka toda kukugadzirisa. Saka naizvozvo sekuru Gusvi vakabva vati kana zvazvehondo ini ndaifunga ndiri kubatsira vanhu chete, kana zvazvehondo kwete ini handichasvikeko. Nhasi tadzoka zvakare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Asiyalibingelela muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo silokhu sikhona pha ke Kwamadziwa. Nthembeke liyakhumbula amaviki adlulileyo besikhona pha njalo silo Sekuru Gusvi ezama ke yena ukubana ehlambulule imuli yaKwamadziwa, kodwa ke uthe esenze umsebenzi wakhe waqeda esebuyele endlini wathembisa ukuthi uzabe ephenduka njalo ezoqedisa umsebenzi. Wayamukela yena ucingo kuthwe ungavela uphenduke lapha unyawo lakho lungavele lugcobe lapha siyaqeda ngawe. uSekuru ngokwesaba laye wasesithi yena akasazingeni usechiyana lakho, kodwa ke lokho siqhubekela phambili ngemuli sizama ke ukubana ecineni kwakho ithole usizo siphendukile njalo namhlanje khonapha eMadziwa. Sekuru Gusvi vanga vabva kwaMutoko nhasi unoka tauya zvakare nevamwe sekuru vanonzi sekuru Kasanje ava ndeve kuDRC. Zvokuti iwo ndozana newe iwo wakazodai taona kuti ngedzai semhuri yacho yaramba ichingoti sekuru Gusvi zvavaramba matisasika nekuti zvavakasiya vataura zviya taakutotambira mathreats kunzi nhasi haridoke. Iwo sekuru Gusvi pane mwana wakasiya vataura kuti iwo ukasadai so mwana yari kufa mwana iye akatoshaya. Zvinoratidza kuti zvaitaurwa naSekuru Gusvi chaive chokwadi kunzima balalele makhaya, kodwa ke siphendukile namhlanje sithethe isicelo isikhathazo semuli yaKwamadziwa. Bathe bona Drewmas uSekuru Gusvi nje bengasabuyi lina lingaqhubeka lithule aliyabe selisidelile, kodwa ke asenzanga kanjalo sihambe all the way to iDRC sayabuya lo Sekuru Kasanje abangamaziyo lathi sinje asilalwazi laye ukuthi sithi singabakwazi ukuthi silobudlelwane esingathi silabo laye akula. Ngakho ke akula esingathi kumbe ule information ayebeyazi kumbe njani akula. Sithe sibuye laye namhlanje khonapha emulini ezoncedisa. Naizvozvo patakauya naSekuru Gusvi vataura zvavakataura zvakabva zvadivhaidha mhuri kuti nepakati nga vamwe vakuti hatichada kubatsirwa vamwe vari kuti ngatibatsirwe. Naizvozvo vacho vari kushupika ndovakati ngatiendere mberi nekubatsirwa. Taona kuti izvi zvaakuda mambo. Muzuva ranhasi toda kukuunzirai mambo Ngezi vachisangana nemhuri yeKwamadziwa. Tinzwe hurukuro yavo vane zvichemo vachitaura kuti ndepapi pavasiri kuirana nevamwe. Kuhlelo lwanamhlanje sabe sililethela ke unkosi uNgezi umambo Ngezi ekhuluma ke lemuli yaKwamadziwa bechasisa ke izikhalazo zabo betshela ke inkosi ukubana kuhamba njani ngoba lokho kwenzakaleyo angani kuqamule imuli ngaphakathi. Ngakho ke njengenkosi uzama ukubana ebabambanise njalo. Yilo uhlelo esabe siliphathelelona namhlanje Asingwadzese muri yeZimbabwe musakangana kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Mapostura
ndokuti hayi wazviti totoda futi gezi dzakwana ndikati mutemo wangu wechizezuru tofanira kuti tifambe iye zvine izvi vakanzi kwete kana mutemo wechipositori hatiite izvi anotorigwa ipapo ndikachiti alright zvakanaka ko zvino mwana tochidii tonoviga takachiti mutemo unotaura kuti mwana anoiswa kundoso kunoenda vamwe kwakanzi nemukadzi wachona uyu mai wacho kwakanzi wangu aende ikoko ndoda kuti avige pano pamusuwa ndikachiti kwete kana ndina sekretari wangu ndikachiti akasekretari wangu akati kwete kana hadi echiise uku kwakanzi kwete hazviite ndototonga mwana wangu pano anoigwa chokwadi takangoendose ipano tapedza izvozvo vakana vakazonofamba handizvizivi takazongonzwa chinzi vafamba vaenda vega iko kuno vaenda vega zvavanowana hanambozviziva ndakazopepuka pamba pangu ndongoona motokari sekumira kwayakaita nemavhidhi avoiva ratondimirira kunzi baba batai huku ndabata baba kondiri kuziva kunzi iti kana ndiri muroi huku ifa ndobva ndati kana ndiri muroi huku ifa ndokubva huku yafa asi inini kubasa kwangu kwandandiri ndaritsika mutanda akazara kwete mbichana ndokubva ndati fake ndokubva ndamhanyira mumba ndobva ndati kune n'anga yacho iwe zvinhu zvawandiitira fake ndinozviziva ndoda kutoti iye zvino ndikubatise huku ndiinde newe ndikuitirewo zvawandiitira uone kuti haihuku haisei ndakati ndine masipotsi akawanda ekuti ndongoti tora chinhu chako apo kana mubhedha uye nawo pano ndinoburitsa chinhu ndokubatai kana mubati menyu changamira ndinobata zvino zvadaro zvapera zvazvo ndonzwa kunoku kwakanzi huku izvo yabatwa vana vakutoya kwandiri kwakanzi muroi vakashedzera kuti muroi wakatibvira kare woda kutondi mubvunzo wangu munhu akafirwa chichenyu muzukuru wangu muzukuru mwana womwana komana but aizotadza nei kufambira nyaya yake ega zvake amheno rakayaferetswa firimu pamba pangu kunge ndindauraya muzukuru wangu okay ko vanhu vakazopinda sei nyaya dzake vamwewo vakajoinana kane kuti iye muno mune batariyeni yekusandida ini yekuda kuuraya ini vanondida mhuri yangu iyi ndo vanondida nevadzimaiwa peso mondi changamira mondi zvandada kubvunza taurai matisekretari ino uyu sekretari sabhuku vakakokaruka vonzwa nyaya here kana kuti vakapa ive bozi indanitoda vapawo mhosva tsanangure ngati mumbogarawo pasi zvavasumudzoinitsanangure ichokwadi chiri kutaurwa nababa chekuti pana pakaitika nhamo yedzimba dzakanga dzapazwa nemvura kwanguwo iriko dzimba dzandakanyora muno it was 8 dzakapasika muno kana isika kanga sasi zvino panapa ka mai vachiramba vachifambirawo zvimwana wavo iyo incident yavataura yekuti iko tiri panapa kwakanzi usiku mubox madi ragugudzwa toda kutaura chokwadi sezvachinei chiri baba vari kupataura zvechokwadi shoko iro rakabuda ndokubva taungana takaungana pamba pemwana wangu vatati isusu todi baba vakati zvakuri kunzi ngatifambei hatifambei zvechokwadi ipapo mashoko iwo andinaatenda kuti ichokwadi vapostori vakauya ivo vakambei vatiwo tanzwa kuti magugudzwa at that particular moment pakagugudzwa vakadedza sekuru yomwana mukuru wamwana vakadzoka kunze vachitivo hapana chiripo mwana akafa right tikati right kusvika pakuzoviga tinozviona pabody view chi tikaona mwana akafa asi vapostori avo ndo vakaramba kuti kufambwe zvairehwa nababa vachiti hatifambei right tobva ipapapa nyaya yaramba ichifamba kusvikawo vana Andrew neshamba nekuti takashanyirwa nemapurisa pano vanhu vakazosvitsawo here uku right vakazouyawo kuti vatore news panapa right asi musi wacho watinonzi vana Andrew neshamba vazouya tiri kwasabhuku wazotanga basa ndiwo ndoda kunditsanangura nezvavo right ini ndakanga ndiri kumba kwangu yaive Sunday ndiri kumba kwangu vakauya before 7 kuma 6 ambuya vakanzi baba nhau yemwana uyoyi kuve hurumende vamwe vari kutouya saka tikati vari kuuya kupi naye muroora zvikanzi totosangana ndikati kwasabhuku vari kuzviziva here zvikanzi ati munotsvaga pado ndikati aiwa ini zvandoita ndotanga chandoziva ndechekuti tinofanira kuti tiite zvina sabhuku mukati ndakaenda ndikanosvika kuna sabhuku
sabhuku vanenge ndipupurire nevamwe vakanga varipo ndakanga ndakatopfeka zvokuti ndiri kuenda kuchechi. Ndikatotaura kuti baba inde kuenda kuchechi ndauya kuti ndizonzwa kuti iko iyi nyaya muri kuiziva here. Right, baba ava ndo vakatondigarisawo ipapo nekuti vakati ivo kunyaradza akuuya kuno inda kuti ndakwenda kuchechi vakati nhasi anobva panapa ndoti ndiye anacho ndibaba ndisabhuku ndikunyepo here baba. Ndakati ukangobva cheteka tinozonzi iwe ndiwe varambidza ndo vane zvinhu hatiumirei tione kuti zvinoitwa sei kuzvaaiwa statement yandiri kutaura statement zvainoita ndofanira kuti ndipedze kutaura sekusungwa kwandaitwa ndoti ndowangu andodi unopuhoti information indoda kuti pamberi pamambo tibvumirane nababa nekuti chokwadika hachikundwe nenhema ende chokwadika ndo chinoita kuti musha wedu usunungurwe. Tofanira kufaranuka kunyange tikatadzira mamwe hatifaranukei kuitira kuti mambo vaone makona anenge ari wrong. Kana ndiri wrong ani manzwa baba vakutoti vana vangu ndevava chete vanondida kurava kuti kwatiri isu kunoko hatichadiwa. Right, hatiende mberi baba. Inini ndasvikapo ndakati baba ndauya ndikuti ndikubvunzei zvandataurwa nemuroora handina kuzvitambira kuzvitora kuti ndizviite chinhu ndisati ndabvunza imi mukuru wemusha. Right, nhau iri pano ndanzwa kuti kune nhau yakadai ichokwadi here indiri kuda kuti ndiende kuchechi. Baba vakati baba nenimo vakanzi vari kudiwa kunokumba. Baba vakabva vangotaura pakaripo vakati nhasi anenge abva panapa kapa ndinoti ini ndiye anacho mirai tingoona zvinhu zvidi zvingoitwa munhu wese aripo. Ndachitoda mukadzi nemurume tese tiripo tikati ndobva ndapindura mubvunzo ndikati ko mambo akaudzwa here tikawirirana baba kanzi ko mambo akaudzwa here ndikunyepere baba. Ndakatanga kuti mambo ari kuzviita ndati takawirirana paizwi rekuti imi neni kuti mambo vakaudzwa here nekuti hakuna chimwe chinhu chatinofanira kuti vakaudzwa nani ndiyana ifana kundiudza aiwa maibvunzana ndaibvunza vanhu ndaibvunza vanhu but aifana kundiudza ndiyana ndisabhuku zvino ini ndakazodai ndakazoti imbomirai baba ndipedze regai ndimboenda ka. Right, saka nyaya yedu yakazonzi naAndrew Nyeshamba kanzi akorati kana iri problem handi apa muri mafamily members here vakafanana nekuti muri kuenda kugata hapana chatinoita chakanyanya nhasi nhau iripo ndeyekuti mambo ini ndichavabata. VaAndrew Nyeshamba ndivavarapa kana ndichinyepo vanofanira kuti vati ini ndiri kuti tikura nhema ipapo tina mabata takagutsikana. Right, ndobva taenda mberi tichienda mberi nenhau yedu. Right, ndobva sekuru vaya vatanga basa ndobva vataura zvavakataura ndobva vataura zvavakataura ndobva vataura zvakataura vataura zvavakataura handina kuona akagumbuka ipapo kana akati kwete pakutaura chete hapana akati kwete kana kuti chii. Asi pakazobatiswa baba ava huku handiti vabatiswa huku vakabatiswa huku umwe ndobva abatiswa mumwe huku zvikanzi izvo daedzerai mese iye akanga achitoda nhatu ndobva dzaonekwa mbiri umwe ndobva ari nepapa baba varise pana daedzerai mese kuti mutimi kana ndakaipa huku iyi ngaife handizvo zvaitaurwa paya. Right, zvadaro ndobva vaitiswa several times tikaona huku yakabatwa nababa yakurereka musoro yakurereka zvikanzi zviri kuita sei sekuru zvikanzi yakurema zvikanzi orit huku dzenyuka sunungurai makumbatso ndoda kuti iwe nemi mudzikande neseruku ndobva vadzikanda neseri. Right, yababa ndobva yasvika kuti gungunduru sechinhu chafa nekuti yakanga yafa yeuyu ndobva yakandwa neso ndobva yatoti kwekwe ichienda mabona manje zikanzi ivo vati izvozvo vanozvigona ipapo vakabata kudaro mutibatiro wani ukwa ipapo vakati zvinoitika saka imi muri kuti pakaitika zvinhu makawirirana nababa kuti ngationei zviri kufamba sei. Andiri kuti panyaya yekuti vanhu musabva ukabva unozonzi ndiwe unacho matoti kuvanhu vasachabva ngatiitei tione kuti zvinhu zviri kuenda kuti ndakandisingadi kuti tiite izvozvi ndakatini kwavambofamba vachinoshopera kuti muno mune munoyu vakafamba nani ini ndakati oramba ndisingagoda kana kugara ndakandichiramba ndichidakuona zvavanekuti maigaurawo ndakandichizviramba kuti ndigaurwe ndakandisingadi naye baba
kwakati mumba ngamugadzirwe ndiani vaitire basa ravo mumba ndiani munonzwa chakasaka kuti ndidaro vana vakauya muchitaura kuti ndimakadaro inzi vaichangamira ndimeri inzi vaichangamira chakasaka kuti ndidaro ndakaona uyu wacho iye muzukuru afirwa ari muzukuru akafirwa wacho ari pano ngauya saka zvakazoita kamaai wakaindindimire baba mirai sekretari wenyatauri zvakazoitika manje ndezvekuti tapindirana ndikanotora bhuku daita tinaro pano tikanziko panodiwa amount inodiwa anditika tikati yezvoka ndakasimukai ndikati nini pana asiri kuda here muri kuda mese here vanhu vakati chi ndikati ndichaona panapa ndinonyora kurakidza kuti muri kuda munhu achabisa mari handindizo maisa bhuku vakatoti mari yangu imuisire najohanisi iyi mari yakaiswa ndakavati mayako vanoenda kumusha kwavo musi iwoyo vakati munoenda kumusha kwako kana uchingo wabhadhara mari iyi nechitunzo kubva vauya ndobva ndairamba futi muchitaura zvechokwadi ndobva madzimai vavo vabhadhara mazita nditorimo ndobva vabhadhara musha wese ndikangoti inini wakabatsira pazuva irero kuti mambo munhu uyu akanga aenda adzoke rimwe zuva imazovuta munhu wese hatidi kuti tinenere vanhu mari yavo tikaitambira tinayo mazita tinawo right zvaitika sekudaroka tikati manje orai zvatanozvoka satadheka isusu vadikanika tinofanira kuungana zvakandindaitaura izvo before saturday kuti tione kuti tichiri pamwe chete here pane zvikwereti vapedzesa here ndo musi watazoenda kwana baba ndo musi wavakazenge vandakavaona vachinja kana mashoko avakatitaurira ipapoka haana kundigutsa kuti baba vashatirwa kusvika palevel iyi haatauritsike haataurike handimapona taakuita fanika sekuti inini makandigadza kuti ndine secretary ndindakunge ndine mhosva yekuti iyo nditini kana kuti ndaitere dai vari vasumudza vanhu here kuti ndinyore mari asi kai basa ramakandipa rekuti bvunza vanhu kuti mari iri kudiwa ndobva ndaita zvese ndaita ndiri kuti ndiri mucorrect baba ndakaona ndikati aripo bedza akagara nababa nekuti baba ini ndanjiwirira navanhu ndikunyepa musiwo vakatitaurira kuti kwa uko kumba kwedu isu kuna bhati kuimba iyo kuna bhati kuimba iyo kuna bhati asi kuimba kwavakomangwa ndo chaiko zvakandishamisa ino handisi kuda kuti ndizosara ndakavenga baba wangu nyangwe vasandide zvangu asi ndoziva kuti munin'ina wababa wangu ndoda kuvataurira chokwadi kwete kuti ndivataurire nhema kwete aiwa munopuwa flow yenyu right alright fine unichigarai right taurai sapo ndakataura kuti mwanangu kumba kwenyu ndo kune vanhu vanotondisapota kuno hakuna handina kudare here hapana mudaire ndozvandakataura munochangamire ndiri kungorongerwa vongoti kwanzi indai ikoko ndo kune chikwambo handina wangu ndaziwa pane zvatiri kuti zvandabata pano maturana venyu ndivapi muri vangani panapa tiri 3 tanga tisina kuya umwe wacho aripi panapa pane mwenye yandakamhonzo kuno urai taifunza pamambo muchatipo mwana wenyu aifunza pamuchangamira muchatipa kuti nditsanangu ndingoti muripo mezeri pane umwe mwana wandakamhonzwa nezvake anyway ainzi akambosanduka akamhenga ari chii akachinja akadii kandarawo ndiwo kumba kwenyu here ndizvo here inandiya mwana akambosanduka ayo anga ari mukadzi ndobvaita murume amene ivo ndo vangazi here kuti ndo vanoongorora avasi vanhu kuno ndangozvingwawo ndikubvunza hakuna here tingotauraini ndaitoda kuenda kuchechi musi iwoyo ndobva taenda kwasabu kusvika chinzi pane vaenzi vari kuuya ndobva tamirira vaenzi vaiuya ana Andrew neshamba ndobva vasvika vari 3 ndobva kwasvika ana Chiremba vakazosvika ndobva vatsanangura
zvavakatsanangura vachitaura namazita vakatanga kuti anonzi mutandi wamadzandiani ndiri kuona Joseph ndiri kuona chi vachita vari mubasa ravo right yaitika saizvozvo takazoti tapinda mumba imomo zvikachinzi basa renyaya richakunda kuti riitwe chi nhasi nemhaka yekuti mambo havana kuita sei havana kuudzwa zvakaitika ipapo uyu chiremba nobva ati ndinoda $300 inini ndiri imomo ndobva ndati vedwe aita dangoitirwa basa yaita sei rapera right yaita sekudaro takabva ipapo ndobva taenda kumba ndobva tazodzokera Saturday patinosangana pamusangano ndobva tagara pasi ndobva tanoona baba ndobva vati inini handichaita sei handichakunda semataurwa zvachiitwa ndomatsana kwaita chi baba tapedza izvozvo takaenda kumba kwedu tikanogara mari tabvisa ndakazobva pamba apa musi weSunday ino iyi ndobva ndaenda kuchechi kwa Musunami ndasvika kwa Musunami ndakadzoka pamba ndobva ndanzwa nemakuhwa kunzi pane vamwe vaenda ndase pane chiremba inotambirwa vanati isusu tisi komite yemushaka pane pamajamu kahukwa ayo ndichapapinda rega nditsanangure ndichapapinda isusu tagara kuma 12 12:30 mufana wangu anonzi abakudzi nopakanifonera zvikanzi ana sekuru vakaita sei vakauya ivo vakasvika manheru izvozvo hazvina kundiitira zvakanaka sekuti kana muri musha tinofanira kuita zvinhu zvi pamwe chete handaitya kusvika pana sekuru ndakatya mapurisa vanenge nembanje muhomwe inini ndozvachikonzero chasaka kuti ndishaikwe pano kuti paunge vachinotambirwa semunhu wekomiti yemusha yasabhu kundofanira kunge ndiripo kana kungotaurirwa toita zvinhu zvedu chi pamwe chete ndakazotaurwa kuma 12:30 mvana uya kundifonera kuti ana sekuru auya uku zvakaita kuti ndisave nesimba rekuuya saka ndozvasakisa kuti ndisavapo nhasi nechikonzero zvinhu zvedu kutaticha zvekunenge zvekuvanzirana zvekuti uyezve ana chiremba vachona vaya vatabhadhara mari havaziriwo vakazvita se vakazouya nobva vatora vamwe zvakani programu dzese idzodzo taifanira kunge taichita chi pamwe chete zvino programu kana ichitwa nemunhu 1 tiri vanhu vechirumeuka tine musha tine vana zvimwe zvacho tinoramba tiri vanhu nemhaka kuti munhu nemunhu ane kodzero dzake haangosungwa munhu sehukunzi chuya kwakadai so patakaita programu dzekuchinja ana chiremba kana kuti dokta taifanira kunge takagara pasi kuti hatibisei dokta uyu tiite dokta uyu nanhasi izvozvo $5 ndakabvisa haisati yadzoka ndobva ndachinjirwa chiremba saka zvakaita kuti ndive nemwoyo wokurega kuuya asi pandanzwa kuti changamire vari kuuya ndafara kuti ndonotaurawo chi izvi nauye huku zvechokwadi baba Ananji naMudhara vakabatiswa huku ndobva huku dzedzere sei yaMudhara bva yafa Mudhara akabva uku achipenga ndobva namutarisa achibuda mumba ndobva ndati baba vabuda vachiseka zvichireva kuti kabuda museka isaini yekuti pane zvataurwa mumba ndobva ndavabvunza baba nakubvunzai kuti masekei ndobva ndavabvunza kuti baba masekei semunhu mukuru akangotaura zvakaita sei zvaakakunda kutaura saka nini chikonzero chasaka ndisave pano ndechekuti vanhu ava vanga vachitorana chiremba vanga vachitivanzira sakane hazvina kugona kundiitira zvakaita sei zvakanaka ndati vachinotora kana akanga ari mukadzi hamuna here isusu hatina kuzviona kutaurika nhau dzekunzi zvanzi dziri padhuze nemakuhwa dziri padhuze nechokwadi kunonzi ndichipo chipo wachona haasi kubhowera aripo kana panzi aiwa kana akati mukadzi vakadzi varipo tongomutarisa akanzi murume varume varipo tongoita sei hatiite zvekuti aripo anongonotorwa tongoita zvinhu zvedu aiwa ndinokutendai changami anonzi chipo murudzikwa muripo musikana toda kumuona
Kozi vanhu hafani kunyepa mudade pane mwana uda kutaura ipa vana vamudhara pamusoro makurukota mezemuripa vana mai vana baba vanyina vakoma varoora ndinofunga ini ndiri munhu anenge asipo pamusha kwenguva maererano nezvekugarisana kwakaitwa musha muno maererano nezven'anga izvi ndingangodzokera kumashure shoma shoma wandiona isina kuuya kuzojoina hazviri kuitika ndatiende gara pasi ndaneta nezvandakaona mukati mezven'anga saka mwoyo wangu ndikangonzwa zven'anga ndotanga kufunga beki nyaya yekufa kwamai vangu kwavakaita nezvavakaitirwa nenyaya dzen'anga ndine vakoma nevanin'ina nehanzvadzi dziri pano naiwo baba kati memba yamai vangu pane zvakaitika panziya ndaive ndatenga pakabvarurwa mubhedha wandaive ndatenga ukabvarurwa nemetiresi zvese zvichinzi mune chinhu chirimo stovhu ikacherwa zvikasvika pakuti mai vangu vafa vana baba vana sekuru vakadai kureva zviripwa zvekuripwa hama yavo ikatengeswa mombe ndiri kwandaishanda kuSouth Africa vakafona ndo zvaakuno tikati kuti vana sekuru vakwanisike kutigadzirira musha nezvatakatadza regedzai tingobvisa mari tikatumira mari ikauya kuno saka ndikanzwa zven'anga zvisina urongwa kuna sabhuku mukati nashe ini ndotozongoitira kuti vanhu vanganditi handidi handiwirirani nazvo zvinondirwadza nokuti zvinhu zvine zvichiitwa ndisipo ndisingaoni uyezve nyangwe ndikavepo handigoni kudzivisa zvavanenge vachiita handigoni kuzviongorora zvinondirwadza mukati mazvo saka totenda imi mauyewo kuno kuti muzotiyananisa maererano nemusha hakusi kureva kuti ndoramba kubatirana nemusha kana mari idzodzo ndakabvisawo ndakungobvisira kuti hapana zvandingaiti asi chiri chinhu chinondirwadza pamwoyo ndakaona zvakawanda zvakaitika maererano nemusha uno mambo mungatibatsire nemi makurukota mauya kuno ngoti tasanzirwawo pamunenge muchiona nepamunenge muchinzwawo kuti musha wedu uyu unogara zvakanaka kuti chive vanhu vakanaka handirambe kubatirana nevamwe ndinoda asi ndo zviri mumwoyo mangu nyaya yechipo ndotaura semunin'ina wangu zvakapinda nemunzeve handina chandakaona chaari tinditi mukomana takangomuziva achinzi musikana izvi zvaingopinda munzeve zvichibuanasi musikana akatoya ini ndongotaura ndichidaro nekuti ndo zvinotomubinza ndichitisisi handi akaroorwa no rekedza ndimufoni anogona kuzvipindurira pamabva ndofunga ndokwaari ndatenda tangomuonawo asi pane anoumaachipo here kuti aiwa zvinotaurwa pano musavengi vanhu naivetue hazvina kutaurwa pano mukoma wangu ari kutaura mwana wari kutaura pane uyu waive mumba mashona namai vake pauya mapostori anga achitaurwa nemukomana wake tiri pamhiri baba uyu akanga aripo futi uyu akanga arimo futi ndokubva ndati mapostori enyu ndinapoirisa kwakanzi baba makohina mubaba ndokubva ndaona mupostori wapfeka geneji rake akagotanangira mugomo akadai akuenda kutsime agodiya kudi ndobva ndati maoko angu akaya ndakukutorera chinhu chamunoburutsirwa pano varimo vese vazere muvabhunyemu ndobva ndaburitsa kudai ndokubva ndaburitsa chinhu chine mazino ndakati ndo chamamuchiburutsirwa pano vakabvunzwa kunzi tochiindirira mberi here nebasa maichiburitsa pai mugomo machakanzwa kakuti vagoburitsirwa godira pasitofu vagozokanyanisa nedhata cho vozobatirwa ndokubva vati tabatirwa chinhu basa hatitabata tatotorerwa chinhu chacho munogarirei n'anga vakadzarwa mukati urukumbirwa kuti usvekune imi mambonditi mimi urikukumbirwa kuti zvakaitwa zvekurayo handozvikona asi mazoti panapa tichitaura tumari pane mushonga wandendashandisa hanzi chipo mushonga iyo aiwa fane vanhu so ndotaura aiwa ndiro zvikona kusabeta zvokufundira topai moda moenda aiwa panapa toita huku iyo ndokuitira inongedza hazvinetsi saka mune mushonga zvinotoo zvidiki zvatiri kutopamusoro zokuramba ndituma kwanzi musikana uya haako aenda kumagrosi ndatenda hano musikana hako ure zvakadi ndoda kumuona ndimota yangu iripo ndaine vakomana munomutora tichitaura zvedu pano because totida kuti tipedze zvimwe zvinhu
Munoziva? Ini zvandiri kuda ndezvekuti nyaya ndataura naSabhuku vanditsanangurira ndekuti Sabhuku maita dambudziko mumusha munotaurawo kana mambo kuti musha maita chii maita dambudziko tafunga kuti tigadzise musha wedu tafunga kutsvaga vanhu vanotibatsira iyo information kwandiri handina haina kusvika ichokwadi but zvazotaurwa hazvo zvikonzero ati inini izvozvo izvo ndiri munhu anga asikazvizivi ichokwadi ndipane zviri kudi zviri kuitika asi zviri kuitika zvazvo mamatozvitanga saka zvinoda mani ndezvekuti vanhu vanonyepa variko vanotaura chokwadi variko kana mubhaibheri zviriko kune maprofita ene kana kun'anga zviriko imi maiitisa mutanda mainyepa here maita sei maitsotsa vanhu ini basa rangu randaita ndaita basa rekushopera vanhu vemabata vanobata vomhanya vanobata kuti zvakati vanozonoita minzi dzavo dzekubira vanhu mombe mainyepa here aiwa ini zvandaitaimimi ndimamuridzika mutanda kandaizviona ndaizviona zvinoitwa sindiresendiregona ndakati neijoinawo kuzoona kuti zviri kunzai nai mama ndachikumbira wakabvunza Sekuru kuti Sekuru vati vaitombozviitawo zvehuku dzichifa hazvinoita asi ni mubvunzo wangu unoti pamakaona maakunzibata huku makabvumirei kutaura masoko iwa muchiziva ndo zvichaitika aiwa kana uchida kunyasoona chokwadi unotanga wachiitisa wovati ndinozvigona zvino mhuri yenyu yakabva yati muri muroyi muchimirira kuti mubata dai makaramba kana maiziva kuti zvinhu zvamunoitawo ndinobvumirana zvinazvo asi ndoda kutaura chinonzi chokwadi aidonganga dzayo dziripo here ameno ndo vakauya nadzo ndakangoidzirwa ndinozviziva vapo havasirivo vacho vakaitisa izvozvo vamwe kana vari vamwe imimi Sabhuku munoda here kuti muchenurwe nevanhu kuti vanhu vasakunongedzei even vana venyu vanogona kunyara kutaurira chokwadi kana vanogona kunge vane zvimwe zvita zvavari kutosangana nazvo pamusoro penyu but baba vorega kutaura because pamakambojoina chigemu chezvinyawo chamakambojoina zvinyawo kunoitwa zvinhu zvakasiyana handibate mushonga unogwai baba nzwai zvakaitika pandogara kuya kwatezvara vangu ini vanonzi kwamushana maziyoni anga ari bishop weziyoni vakaita muroora pamba aingoti akaita mwana ufa mumbuyo pa saka vabereki manje kumusha kwavo vakachizofamba nei nemwana wavo kuti problem iri pano ndipo vakazonowanikwa kunzi zvinoda kuti muuye muri pamwe chete kwakaroorwa chi mwana ndobva vamang'ara nyaya kudari kwedu mushure mekunge vanota approach avo vakaresista ndobva vaya padare ndobva vabvumirana baba nevana vavo kuti kana paine kwatinogona kuenda hatifambei ndobva vafamba vakadero vakavapa mupurisafu vakaenda kwarari kwaanonzi kanengo vamotoona nezviti ndovavaenda kwarari ndobva vadzoka vachindodza ndaenda tanosvika kuya mundaro yanga ane vana vakawanda ane vakadzi vakawanda ati vamwe vakadzi vakapera kufa mukadzi uyu anga aripo umwe wacho ndiasikubatwa kunzi mai mune chekuita nezvekudla vana vemwana wenyu makadla vamwe wenyu vakabvuma vaigane murume wavo kuti ashuwa izvozvo zvekuitika munhu akangondibhuwa ndikangotsamwa so shavi racho rotodii munhu iye anodii arobva vakagara kuharare ikoko vakadzoka kwandiri vakandiudza kuti ndo zvatawana tichazoda kuuya mumusha achinobatwa zvinhu zvacho vakazouya vanhu vakaenda ndakazotera kuzoenda kumba kwacho avo vaitaura manje vega manje ndakadlani vega hatizivi kuti tsotsi yacho chinenge chiri papi ndiminochiziva
saka vadero vakadya zvichokwadi vadero ndobva vatoti kana munhu mupurisa akauya azokiliya munhu akasangana nembavha anoisiya here nekuti auya azokiliya munhu vanhu vakati inobatwa kanisa ndegerai akangoregerai ndimbosembulawo mukati mevanhu vari pabadedzwa mumudhara anonzi mugambiwa ndobva vanzi baba makaromba makadai ndobva dzamboramba ndobva dzanzi okay pamba penyu hapatemwe huni kana zuva ravira pave sumoto panze hapadidi munozvitirei ndizvo here zvinoitika zvikanzi chokwadi ndobva vaudzwa zvavakaudzwa zvikanzi pane ini handisini ndakanotora n'anga iyi yakauya ndefunga nanatezva pane zvaive zvadi zvanetsa zvikanzi kopa musha penyu makapasirei vachiudzwa ndomazoona zvokuti pane kutaura nekuita anditika zvichida chinhu chekugadzira chinozogadzirwa semamukutaura pakuzobvisa asi pamunobve muchitaurirana nemunhu anenge achiprofita munofanira kumubvunza kana kuramba musati chinhu chenhema muchida kufadza muprofita saka munhu anofanira kuudzai zvakati zvemunoziva kana muchiziva moti hongu kana musingazivi moramba andimazoona ka izvozvo zvinenge zvine chitsotsi futi here madhiri chii haana kukama naye akungotonongodza kuti anonzi madhiri ari kupi kwanzi ukuru kwari kwakanzi madhiri agari nemukadzi womunhu zvekuyepa kwake haana kumborowa vari kundiudza takarova akatsanangwana nengomasha pakatarwa madhiri pakatarwa nengomasha ndaona sajesi anoyafamba nemota ndaona achema mai manje acheredza ndani mwana akarugwa maruzo asi chaichai papa ipapo pahuku ari kusiya pamwe chifi huku yakakotamisa musoro dzomubva yati ropa pfa zvakanzi sabhuku muri kuona kuti pfa kwaita ropa huku chipupafuru ndo mafiro akuti havana mumusha sabhuku ndo zvamakataurirwa sabhuku zvivhidhio zviripo zvinongoiswa vanhu vacho alright fine sabhuku ini ndikuti mimi ndimuri kutungamirira musha pamaifanira kugara maita pakutanga chaipo tsoro yenyu makairasa ini handina kumboendereomirai tsoro yenyu makairasa maifanira tino sabhuku akatobatwa pamupatakasvika sabhuku ndiye akauya nevanhu panonzi pani kupikisoni pane mwe famusi panonzi pani aiwa panonzi pani varidzi veplasma kupikisoni kuseri kwemaini sabhuku akauya nevanhu indine imwe shamwari yangu yakambonga ichinditungamirira ndakamboita zvemumusiki ndianga ari band leader kuti ndianga ari mukuru wedu tarova taenda pamwe panonzi pamachengeti pakagadzirwa zvakanaka zvepachihotehote ndovapa saka akafunga pfungwa yekuba sipo dziya achisabai kuti aizoda kuenda kumba ndianga ari mukuru ndiye zvaakaudzwa nevanhu vepapa yekuti hapane sipo dzabiwa ndobva atunganidza akapenga kuti zvekuti hapane munhu aita izvi atidi zvinhu zvakadaro panapa ndiye zvaakazopa mutongo wekuti hatisechei mumabhegi nandika but aifunga kuti iye saari kutaura rake harigoni kuzosechwa sezvo ndianga ari mukuru ndiye akazovanirwa aine sipo akazobva asina kuoneka handimazoona saka zvinoitika baba ndizokuti ndambokuudzai izwi rekuti muroyi ririmo munyika yese kurava kuti chinhu choo chiripo ati maitiro ndo anodi anosiyana izwi rekuti muprofita ririko kubva mubhaibheri vafemberi vanhu vanofembera anogona kupodza andika imi kana munhu apodza musamunyengerere muudza chokwadi kuti aiwa izvi zvakutaura handizvo izvi handimazoona kuti n'anga vanotori neorganization yavo yezinat ndika
vanotopiwa masefti vanopiwa setifiketi rekuti iwewe uri vanotesta kuti ari kugona kufembera here. Saka munhu uyo akafembera kusvika anenge achitaura chikwadi vanotestana nomazona anenge ane setifiketi rake resinati nomazona kana munhu akanyepa rambai asi mukaramba kuti ataure munoita sekuti mune zvamuri kuviga nomazona vanhu havasununguki imi maidemo makaramba kuti asi mukuru wemusha mukaenda pane mubayira polisi ndo polisi yenyika pane vane pfuti popa imi hamuzodzibvumi pfuti pane saizi yepfuti munobvumidwa kutenga pane pfuti dzinozodiwa kuti kana mazonetsa vanokuvingai nepfuti dzakapfuura dzenyu. Saka maifanira kugara mabuda pachina kuti inini pazombo apa kapa ndinoona kunge ndiri semukuru wemusha ndinoona kunge ndinoitawo kwandaiita handiti kana saka handizodi kuyanurwa pane vanhu aiwa ndisikuti ndizvo ndingotaura zvandinoona kune handimazona isu zvatakamboita ini ndakamborwarirwa nemwana kwete zvekuti ndaiti ndiri kuparamende ndaifanirwa ndotobuda mwana adonha kuchikoro aingori aifamba so odonha anga ari goti odonha mwana vanhu vomhanyamhanya vofona mota yomhanya mwana onoto obvunzwa chii chaitika oti ndaa ndiri kufamba kaona chimunhu chakadaidai ndo paanenge vaadonha ipa handimazona ndakanetsekana nenyaya iyoyo kwenguva ndikadzamara ndikati regai ndimbofamba taifamba nemwana ndii tanda maprofita tingonzwa zviri kubuda zvingobuda ndikati okay zvinhu zvakanaka ekuti regai ndotora vanhu vacho tifambe pakunzika ndaive ndatsamwa ndakatotora pfuti chai ndokubva ndatoinda ndikati adzii ndakatosa pfuti yangu mota ndikati vanhu hava kundijairira bonza ndakawesta ozati ndaiti ndiri kumusanganangana kwamutare ndofonirwa mwana wangu kurwara chii chaitika kusvikira ndadzoka ndikati aiwaiwa handei iyama kavanhu aukama tatora mwana taenda ndaenda nawo umwe wacho ava ndimai vangu ndobva taenda mukadomo uevhani uya ndo vanhu vakati handei kueva tiri kufamba tangoona vanhu vakaunganidza zvimucheka zvavo taibvumirana todii totena ngatipindeya tipinda tasvika paya vanhu kana vachizoita chitsotsi vanochiti vanhu vane vambotaura chokwadi ndobva charohwa kanzi amai mune muchawo akambogara kumba kwenyu murume wenyu akafa sei murume wavo akatoita zvekubatwa nemaneti munhu aibata hove kati akazongonobatwa nemaneti ake kuyaka zvinoitika panyaya yeuroyi zvinonetsa kutsanangura uroyi unokonzeresa zvimwe zvinhu anenge achiroya anenge achiziva zvimwe zvacho anogona kunge ari riri shavi asingazivi ndobva vatsanangura pane muchawo akauya akadii pane zvinhu zvavakasiyirwa unosiyirwa uchiudzwa rimwe basa kati zvinhu zviya zvinhu zvaakushanda rimwe basa munhu anenge achitsvaga kukusiyira zvinhu zvechitomunetsa saka mai vangu vaya vakabvaudzi vakabvuma tichipa muchawo akauya gore rakati kukaitika zvakati gore rakati zvikanzi imimi uku izvezvi penyu apa ziso renyu pamusoro rinotema rinodaidai chokwadi vaigara vaitonetseka nemusoro uwe pamusoro peziso vakanzi imimi ukuku makatotiza vanhu vaida kutema ine demo nenyaya yemwana anga afa chichi ichokwadi vanhu vava vagariko mwana wavo mukomana vakazvara vana 2 seijiva musikana nemukomana mwana wavo mukomana mukoma wangu aivepo nemudzimai wake aivepo mudzimai aizodavirira because ane zvinhu zvaaisanganawo nazvo tashuwa zvinhu zvekutaugura ndobva mai vangu vapo uku vanga vane shamwari vauya kumba kwangu vasvika vaendawo kumusasa wavarove ikoko zvatibatsirani ndoda vacho varoi vacho vaivapoka vakabvuma vachiudzwa iwe zvakadai zvakadai iwe zvakadai zvakadai munhu wohaka kutanga kutaura saiwa achitaura zvinhu exactly namaona
ini ndikati chimwidhuma chachatotumidzazara mukoma wangu tasvika kumba akaita kakundishora kungati apa kuda ndakurwadziwa nekugara naamai apapi pamba ati ndiye akazouraya paida munhu pape vakazouraya mwana wavo dangwe so vasara nemwana musikana mwana iye akufa akatanga kutaura kuti mai ndaisaziva kuti endakateerera zvaitogwa nemunini nerudo rwandaikupaisa mai vangu ndasaziva kuti shuwa mungada kuuraya mwana wenyu wani akafa achitaura zvikatepiwa nevaning'ina vacho vamwe kune imwe imba vari papo handimaona ukazoenda vakabatwa mshuwa makadai handimazoona kana saka munhu kazhinji nyaya dzekubata-bata mishonga kwamakambojoina aiwa mirai kamunhu mirai ndimi mega mandiudza kuti mandiudza kuti imi munogona kutouraya zvinoitika here nemunhu ari noma ini ndingakwanisa kuzviitawo here aiwa mirai ini pano ndingakomanda huku kuti kana zvikadai inofa igotofa here isina chandinacho zvinoita here nayo kuma mudharata anozvigona ndozvavandiudza asi vanditi pane mushonga wandinoshandisa kuti zviti ipapo vakati vanoita sei vanozvigona sakani vakati ndikaipfeka hembe dzangu vandoita sei ndinozvigona asi ndine mushonga wanoita sei wanoshandisa vana mushonga here mushonga vanawo wekuwewe vaika baba kuti mishonga zvainoita zvamunoziva iyo inochinja mishonga iyo inochinja ndimanzwa mwana wenyu achiti mwana wamai vangu havana kufa zvakanaka vakadii ane chinyutowo chake chimabvira kaita mai asi hasi nyaya kuti ndimi akafa wanyu akafa sei maikuru vakangogwara vakangofa hana mbura ati wose ane chigumbu nai babai ngati chikumbu changu ndizvo zvinhu zvandakaripa ini zvavakabvarurisirwa mumba vatorirwa mapostori mumba ndimaibvarurischangu apa ti vakafa sei vakafa here nekubvarurirwa ikoko mai vangu vangorwara but ndikuti ndikwaika imimi maisa kuti rufu rwemunhu nezvakabvarurirwa tikuti chakakonzera rufu chii amai vangu vakarwara handika asi zviripai zvekubvarurirwa zvinhu zvavo zvakazodhimandwa naana sekuru vana sekuru hanzvadzi yavo vakarapo vakasapora maprofita havasi maprofita isitaiwepo ing'anga dzakadzabva vana nyamagweta vakavabva nekwashe musati magadzwa baba ivo vakauya navo vakatanga kwachikamba vakazoya medi zvakazviri underforcement namambo namudhara wangu mudhara okay saka toita sei sapo vanhu makavapinza mugiya rekuti vanhu vari kuti vane dambudziko radero ainzwaizvo dambudziko radero imeupenyu yakaonekwa achifa tikamozvichenura sei kuti vanhu vabhilivhe kuti muri right muri innocent muri munhu akanaka nyange zvazvo makazviita ndisingazvizivi ndaakuzvizivirawo panyaya yekuti poitwa sei kuti makabatiswa nemwana wenyupi asingaroende ndobva yaramba kufa yakafa ndeyamudhara ndo mudhara wenyeri ndisekuru imuri chii muri murume wavavo allright saka uku ndobva yafa iyi ndobva yaramba saka ndopakati kachitsotsi papa yaifana kufa yenyu yamudhara yorarama chitsotsi chacho chakadai paembe pangu pane exhibit yeropa huku yacho ndangoibata seyaitodei mai havambozitaura yabva kun'anga iti auya yakabayiwa yangu yakabayiwa huku yakavheka musati mirai huku yakavheka yakabva kun'anga mwana wangu ayo ndikuti huku dzaive dzakavhepi yakanga iri pangu pamba
saka yakanga yabayiwa tsono nguva yakaenda kumba kenyanga pakanzi ngati yakazobva uku manje yakupiwa ini manje yakubva kwete kuti ndakangoibata ndichibva ndagara nayo yakabva kun'anga saka yakabayiwa netsono saka payakanga yakabayiwa netsono yanga singaradzi kurwadziwa ere payakauya yakabuda ropa yaitobudisa ropa yakanga yakati ngoze kudai chikurereka mutupa asi yakafa kudhara ipapo ndakatonzwa ameno pamwe vanhu vari pano kana ndisingakanganise pane pakabvunzwa kuti muri kuda ipi ndakangotora iwani makatora pambiri makati akuganichidzwa ndakapiwa yangu iyo ipapo yakabva saka vanhu vava vanonyepa singaita tanzwa kuti vanhu vari panapa vasi vavo saka tombonzwa vasiri vavo ndakamhanyira mumba ndakanomudza kuti zvawandiitira izvi ifeki ndakabuda mbandoseka zvino vanhu havasvibherize kuti ichokwadi zvandikutaura aiwa shuwa imimi sezvo mamuri muchitodzi yacho munotozviziva ndotozviziva zvino vari kuramba ivo mapostori mamwe ari pana vanozviziva futi vanozviita mapostori vanozviita mashuva zvakangoma kudzvirwa musaga chifu usingabude musaga pamusoro ichifi ndikutaura sekuru muri sekuru vangu chokwadi chakanaka kufambuzva sekuru makataura makati atanga nenhau iyi hanzi mungu akadenha kwasimudza musoro inokuruma ende hapana anondigona nemuromo wenyu makati atanga nhau iyi muda kumupfuudza imi ndakasvika pakudza hama dzangu ndiani mumwe akazvinzwa pana aiwa vakawanda munhu wese everybody ndakamwaya zimbabwe wese sekuru mavhidhiyo even aripo kungotaura chokwadi njekanaka makati nhau yandatanga asi ona ndakadana nemurume wangu ari bho chidanana mune zvakanaka but anorwara asi iyo yese hamundi kuitarisa hamundi kuiona mwana akafa achipupa furu kumuromo ndiri kugomo yese makati asimudza musoro nave bo anofa aiwa sekuru justice chifi ndikutaura chokwadi vari kuti ndizvozvo simudzai maoko tu aiwa chimirai ndosaka ndatati mai havasataura because handikona kuti fungai kuti Mwambi wai mai yapazika Chefi ndakarumwa 3 times banga pachikunu wachikwanzinga nongopindurwa nenyoka masari musasingaperi sezvo watauroti vanogona kugadzira kamba mwangu aigadzira ndiri kusaidi kwenyisa ndiri kuti inini ava semunhu akashaikirwa vanorwadziwa munhu akarwadziwa anotsvaga zvakasiyana siyana munhu anofamba pakadi ndikuti imimi pachenyu so munobvuma here kuti mukawana munhu anoda kuvheneka munovheneka kuti mucheni kuuye munhu akachena kune vanhu munotungamira sezvo maifanira kunge muri maitungamirira nyaya iyo maifanira kugara maramba kuti nine sasabhu ndinofanira kusara ndichikukuridza munhu ini ndakangoti zvin'anga imi mafirwa kumbawo indai munotsvaga n'anga dzenyu muchizviitira mega ini handibo kuda kuno ini ndinotoo ndakafirwa manje so ndafirwa manje ndopananzwa sinzi mhepo yapunza zvinhu zvonzi kwanzi inyanga yangu yapunza nemiti yangu zimuti riri pangozi hombe zimwari rakapunzwa asi kunzi inyanga yako yemvura yemhepo iyo iya kunzi inyanga yako zvino kuchenhwa kwacho ndichakuvavarira chii ndichingonzi fungai mukaenda kukariba iri makaenda kukariba indomufamba mukaenda kukariba vanhu vanobatwa nengwena kana mupaketi mvura uchigeza kwana mambo negani pane kagwizika kuti mvura ikakusvikirawo usatopinda ivo vanoti ngwena idzodzo hadzisi ngwena dzaizvai hadzisi dzemvura havapindi mvura ikungosvika vamwe vapindi vatomirira mota kuti vayambuke vari muanipa handi munoona baba ushu neushu mukatarisa kunoka mama uyu mufana ari papa neuyu neni ndiri panoka mukatarisa kumeso kweduka munoona something in common mwana wamai vangu uyu mwana wamai vangu ini ndinoda kuti ntauro chandirwa ini ndiri kugurupu ripi ne ava vadiki ava vari kugurupu iri nekuti baba vatiiwo ava ndo vana vangu kurava kuti ini vatopinda pakati pangu inini nevanin'ina handi mungwa poindi toda kuti tifunde nyaya ikai takapinda chaizvo kuti babaka
Matiita umaradzi. Aiwa kani ndakutaura kuti iwe wari. Aiwa ndinoda kuti ana mai vangu. Aiwa mira. Tirakuzopindura point yenyu. Tirakupindura point. Andi muri kuona baba. Ayo baba vataura ainda zvingwa. Vataura kati vanhu. Kanda musarwa nevava idza imhando. Nekuti ava vari kuti ndiri muro. Kwe munogoti ava chimira mugarukira. Pamusoro imamo ndaida kubvunza Sekuru kuti kana vari kuti vakanyeperwa ipapo vakataura kuti makanibata ini ndega sei takawanda ende ndinazvo pakamera ndakati shoko rangu ndakataura kuti munonongedzaini muzviraita kuti pesa hapana varwiri apa ndoshoko randakataura vari tinazvo kana tidatouya tokuteera vhidhiyo racho ndichingopindwa chete vatoenda mune zvinhu zvamaizoperesa vakaenda kumhiri kune pfungwa yakanga yakada pachikanda ikanotorwa ikanzi ndiyangu yakasvikopisirwa ndakachitiko ndizvangu iri kwani ndizvangu ndo muno muraini zvese wese munganga yauya yese inongogaura ini chete upenyu ndine makore ndikakuverengera izvo ndine makore murugara muchigaurwa ndichigaurwa chete zvecho kwadi abvunze vese ini ndiri kungorwadziwa hangu zvidikidiki zvatawana mukoma kuti vati vari kurwadziwa nenyaya yenyanga dzinyadzigaura mumusha anditi inini kukura kwangu ndiri mwana mudiki ndonga tiri kuma 10 years takaona vanasika mudanda vakauya vakabva nekuna mamba vaipo vatsanangudza baba vakapinda musha vakaita basa sebasa ine zvinhu zvairohwa zvechokwadi wodzi taikukura chingorwara saka kumba kweava kwavabereko ndokwakabatwa zvinhu kwakachekwa mametresi handiti asi mombe yaitirimira tichidya tichiguta isu yainzi bhoferi mombe atete yakapiwa baba yakatozoya kuzotorwa kuti ibhadhare zvinhu zvabviswawo isitayo zvo tiringotambura nina kuda hakuna mombe but vanhu vacho vane vauya sei mimi ndimuridzi womushaka vane vauya sei havana kumbondikoromisa ndakangoreka nemwedzi next time kamirai munzwei muvagariro kana maita problem mukataura nasabhungasana munouyawo motivhunza kubatsirana ukazi mukangoita zvinhu zvenyu mega iyo sabhuku vane vatioti pamwe mutipira vanhu kuti ane zvakati kufungura ndizvo zvokwadi havachatrust kuti zvinenge zvichiitika zvine zvava zvechokwadi handimaona so pane vanhu vakataura nyaya iyi handivo vamunaona asi nezvino mune vamwe ndiri sama muchida kuti chimudzabhu munoruda here kunzwa futi kuti vavanoti chi ina hazvishadi zvinyanga vanongoti auya aurwa ini mazino ese kutanga ndiri kugaurwa tete muno mamadziwa 1 vanasekuru varipo ngangu chini varipo havasikuru shoperi aiwe unomuda inandi yese genya ese akangotarisana asi mimi hamuna here vamwe munogona kutitsvagira vabatsire mushizvenganga ndamene chamene ndachira kuti ndinobvunza ndakaenda kupolisi ndinotaura kuti ndakanzi mhepo yakauya yakapunza mba yechiuraya muzukuru wangu ndine here ndine nyanga yakadi yakauraya nekuti pakati pafata vanotora mari dzavo dzepafata kuvheneka kwavakaita useni michael vatora gwara rinotora wese ndo vanenge vachitaura kuti mwana auraya vane nyanga yakata kuti nechikwangu aizo tukuzvinekuti kwaimupa maizviita ichigaura vanhu zvaive zvakanaka kugaura zvashata izvino aiwa kugaura hausiwe unenge uchigaura vanenge vachigaura genya yachona iwe unenge uri mubatsiri namuri mubatsiri ndaina mako pachifi kuchiravo chaivachifichiravo ndiko maigaura pachifi chiravo chaivo saka maigaura vanhu anga muchada kugaura ndakashokera pamasiyarwa tai ndakati munhu ari kusekuru
Pamdaira vantu zvamakwisa ndozi yakatoti madziva pamdaira mozi kama kuti muri ng'anga kwazi saka ng'anga uchishandiswa mushonga unoshandisa kamushonga asi kana mushonga iyoyo kazobatwa zvashata aiwa inenge handina mushonga unouraya munhu ndi mushonga wekuponesa munhu ndo wangu wandina kana pamdaira unorapa pamusoro imambo vacho vari kubatsira vati tikumbirawo ngotaura masoko mairi zvinoita ndoda kuti batsirane vakomana mukoma wangu akafa kutaura achida kuprotecta mai vake vaida kuraya mwana wangu akafa ari pasi vandiri kutaura mwana wehanzvadzi yamai vangu vakamira takaenda kunonzi kuurumbwe kwana mambo chundu tadedzwa koko anyaya yemwana wangu ndakafamba ndaenda kuya nobva umamwe mai vahaka kuchecha isu hatinambobva mwana nobva vahaka voisira mai vaya vasara kumba nestepe zvese zvaitwa sezvazviri ivava varipo vakatoudzwa kunzi chimwe chidoma chinonzi po iwo ndipo anoona vakaudzwa zviri straight pavakadzoka ikoko vakadzoka kure hakuna munhu angamboendako kana kudini tikatorova mota tikaendako tikasvika muchechi manhu akahaka akadii ani mazvo mwana wangu zvakaita anga ane zvinhu zvachiitika paari zvazvikatooma ndakati ndaenda ingati nyuye ndaenda kukariba kwamuzukuru wangu kwamambo musambakarume saka taizoenda kumvura nazambezi munoziva kuti akasumuka akamhanya kuda kutopinda mumvura vaimudzingirira vaiti kana vakusvika paari vodonha muzukuru wangu kana vakusvika paari vodonha achida nopinda mumvura nazambezi zvikabuda zvese zvikataurwa nzazvikudai tikaita zvaifanira kuitwa zvacho ndiko vadzokera kuzonouraya kwani kwavo unouraya mwana wavo sezvakatavanaizvakaipa saka ivo kana vachiprotecta muna muchiti mudati vakutsigirei kuti hamuna zvamakamboita muchitaura mega kuti ndakamboita ng'anga aiwa ng'anga zvinoshamise ung'anga ihoho uroi kana mamusingazvizivi kuve ng'anga kuna ng'anga ndikunyepa here ichokwadi mambo but zvinosiyana chete kuti zvakafanana isagara nomwe mudhara aita zvezvitsinga ndaigara kugoku kwandakambogara airova so netsinga ndo mari yake doro akakura netsinga ukasaenda kwaari unotambura kangoenda kwaari 2 minutes amene mambo ndikumbira kumbotaura 2 minutes nawo iripo ndeyekuti munhu nemunhu ndiye anozvizivira hatisi kurerera ava poindi yangu iri kuti kana tichiita zvinhu muno musha hatiitei tese ava mukoma wangu vakapindawo vaudzwa ina handina kuudzwa saka naye ndaigona kuenda kudivi reaudzwa ndoenda kudivi reasina kuudzwa nekuti tiri neuniform 1 akachazoshata manje mazoita imogava nayo mudhara iya language yake mudhara ndobva vasvipa mwana kati vanhu vachauchao ndevavo ari mazona vanhu vanofanira kuti vachiita chinhu mumusha munokokorodza sekuru uya chinhu ndouyo aiwa imi ndimaifanira kuudzwa shoko ndimaifanira kuronga vanoronga vega maronga vabva maudza mambo kunoku musha ndagara pasi nemusha wangu wati zvakati ino zvandowanzoita manje vanhu munotonyora vanhu vese vari panapa vanonyora vesa masignature avo kuti tiri kuda kubatsirwa zvishoko ende vanotoda ndakanyora chifi kana asipo handibvume ndakavataurira ndataura ndakati chifi kana asina kumboditi madzivaita ndivara nhasi asiro kuti nhasi tiri kuda kukorektana handizve zvinhu zvakaitika izvozvo izvo zviri wrong because inini ndaisazviziva ndakandiramba zviniro zvakaitika zviri wrong maifanira kundizivisawo kuti maita toita zvinhu zviri zvekuti
vanhu voisa masignature avo vari kuratidza kuti tafunga semushamusha ududi handini mazona maita izvozvo tobvumirana chiitai asi abc kana vandondoda kutaura ndoziva futi vanhu vacho vari kunoita ndovaudza futi kuti itai kuwa pane boundary musazosvike pakudai mushaudi saka ini ndoda kuti misa pachenyu makambe muchichenesa mishai vanhu saka wenyu osara here wakadero vanhu achigunun'una kuti musha kwete pamba penyu boza imahamukaunzi munoroya mega hakuna zvinhu zvakadii varoyi vanofanira kutowanda kozi varoyi vanotoita musasa andimaona maunda yaiti hwana hakuna hamukwana aita hwana handimazora saka panofanira kuti bato varoyi vakati kana chiri chokwadi imi mukazosanganisirwa ipapo henyu sasapo asi ndimofanira kuve muno kupedzisira mutsinzwa izvi panofanira kunge panopinda vanhu imozove muno kupedzisira inini hakusi kurambira kana kutoda kutotaura nhumbi yandinayo kumba kwangu ndinotoone urongo hwekuti ndandichashedza mburi yangu kuti mwana wangu zvaari kuti wambofamba ndoda kushedza ndoda kushedza n'anga ndoda kunotora kana kuita rotodawo chi saka zvaita zvakanaka dzauya handimazona vanoda kuti vanotori nedambudziko saba vanotoriziva handimazona toda kuzikamwa kuti umbofamba uchi sei vanzi vava vakumbira kutaura tada kuti vangotaura tinzwe avo matauriro avo ati vari kutaurira imi kuno ndakateerera ini ndiri muenzi ndatobvunza vakomana vangu kuti ungabe kwasabhuku nemota isina kana mbudzi iri kuchema sabhuku ashanyigwa namambo pamusha vakomana vanadzo pamusoro enchangamiro taurai pamusoro evadari ndofunga ini ndiri interpreter muturikirina Sekuru kasaidi shona iwati vanotaura Swahili saka kushona vanenge vachiita zvokudhabhadhabha ndinenge ndichikuturingira Sekuru sanganai nevanhu shona inini ndinotaura mwakadii zenyu mimi nashukuru nimempikia asante kubwa sana kwa kuona mambo ngezi ichitaure kwekupedzisira mashandiro atinoita naSekuru Kasanji wanoti wakadedzwa mudunhu wachishandira vanhu havamanikidze munhu kuti uya pagiraundi kuna anoda ndiye anouya wongoita zvawanoita papi ipapo ndo mashandiro atinoita isusu mudunhu nyangwe mukanzi mune muroyi wakaona kuti muroyi wani sainzi dzawo dzawanoita kuti muroyi aoneke ndo mashandiro atinoita. I think izvozvo zvakanaka kana muchitimi mune simba rikavaroi kana muroyi achiramba mune zvamunokwanisa kuita kuti muroyi anyevenuke mwoyo wake ka zvidii unganokakaridzi munhu aiwa dema inini zvanakira kuti sabhuku ndewangu mai tinowirirana nasabhuku kuti vakambobvumirei kuti zvitike ndisaka ndandichitovapa mhosva saka kana vakabvuma ndozvitike ivo vachiziva kuti vanozviita ngazvingoitika tione ndimaona so ndo asi hatovamanikidzi toda tovakumbira but handifungi kuti zuva racho ndinhasi naonirangu nekuti nasabhuku tofanira kuzvitaurirana zvakasimba chani handisabhuku nevana zvatinodaka ndezvekuti ava kana vane zvavanoita kana zvaita sei pane zvamboitika here zvavamboita kuvanhu isu hapana zvataita isusu tandakatomirira kuya kwasabhuku kuti muchizotanga kushanda vanhu kuti titange kushandira vanhu because kana musi wakashandira sima
Mamziridza ngoma. No, kunosvika mudzimu unosvika toshandisa mudzimu tinosenza nevamwe apo vakamira apo vechi3 nasekuru Kasanji mudzimu wotipa madirection ndo zvatinoita. Sekuru Kasanji vachishandisawo culture yavo avo vachishandisa culture yavo. Okay. Mazvindoza vanoita zvavo kuna vakashedza ini handa kushedza vana munoda here kuti mupindenyi mune zvizvi muchingo hwawo hwenyu zvamunohwa mukakara muchinyunyuta muchisora masora kana zvazvakangonakira nezvekuti ukanyeperwa ramba usabvume zvisizvo. Tirege ndipindure mama. Kana une mbanje muhomwe unotya mupurisa. Kana ndisina mbanje muhomwe carry on. Saka vanhu vane mbanje muhomwe vanotya mapurisa. Vataura zvakanaka. Kwanzi mhuri yangu ikada paindozopinda pekupedzisira. Saka vari kubhesa nemakombo kuti mataura kuti munoda vati kana mhuri yangu ikapinda ndoenda hangu pekudii. Amen, munoti chi? Aiwa, sena hangu handina chandingataure chikuru. Zvinoda vamwe ndo zvatinoda as long as zvabvaone kuti imi vakuru makuzvizivawo haisi problem. Saka taura isabhuku tochinda zvedu tokuziva kuti Saturday tinoitiri pano titokurudzirai nyange vamwe vasina kuuya nyange vamwe vanenge vasina kuuya itai mavadedze vauye asi ini ndine kwiri handimbofanira kuvanza nekuti kwiri yacho ndoda kunomhanga rokuti nditi vakandinanga uroyi muno muraini nekuti chidhina chakarava mwana uchidzidzira inanga yangu ndakandozvipirawo ndati munzi wenyaya vachamhara yavo after mapedza zvamuri kana vakachena. Hongu mhuri yeZimbabwe ndofunga manzwa zvataurwa sabhuku vati kwete inini zvokuchaona n'anga futi kwete, asi vazotaurana mambo wakati alright kana zvakuzoitwa ini ndichava wekupedzesera. Kunzima valaleli emakhaya uvumile uSekuru ekucineni kwagogonke kodwa-ke ebeqale esale sithi hayi yena okwenganga akafuni vele kodwa-ke bazamile ukuthi bane bekhulume laye bezama ukumncenga bezama ukukhuluma laye ucineke wavuma wathi hayi umsebenzi awuqhubekele phambili. Hanzi naSekuru ini ndakangoitawo zvehuku izvozvi asi ndaizviitisawo vamwe but mubvunzo unoti sei vakange vabvuma kuti vange vachiita process iyoyo vachiziva kuti azviite. Ndo paya paunozonzwa vashona votaura kuti muzivi wenzira yeparware mufambi wayo. Naizvozvo zvisinei mhuri yeZimbabwe ndochirongwa chatakupai. Naizvozvo vabvumirana kuti aiwa Sekuru ava ngavabate basa. Naizvozvo tichadzoka zvakare tichiona kuti basa racho rabatwa sei. Haisi nyaya yekunanga nhingi asi inyaya yekuti musha uchene. Aliqiniso balele emakhaya sabe siphenduka-ke njalo khonapha eMadziwa silinikeza uhlelo uSekuru encedisa imuli. Isizathu sethu asosokubhidliza imuli, isizathu sethu ngesokuthi imuli ihlanjululwe. Yiso isizathu sethu njenge-Drewmas Media. Ngakho-ke sabe sililethela uhlelo umsebenzi ubanjwe. Saka nhasi uno regai tigumire pano manzwa huri kurodzaitwa ngatichisanganai muchikamu chinotevera tichiona kuti Sekuru ava vacharibatawo sei basa racho. Asizahlangana njalo akuhlelo olulandelayo silitshengisa-ke ukuthi uSekuru uzabamba njani umsebenzi wakhe njengansuku zonke-ke balalele emakhaya siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends.
Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu.